Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Sekuru makadi. Ndofara makadi nzuru. Aya tiri pesa ari sematari. Matari ndo aya. Anditika. Tate vazukuru vanogara zvekuti tinongona mudzimu wasekuru Nyangatani tinombotoona homu yacho ka. Timbotaura naye timboziva kuti zvakamira sei kuri sei kuno kuGlendale. Aiwa Glendale kuchende kuno. Anditika. Vari kuya vazukuru kuno. Aiwa vazukuru vari kuya. Anditi. Vari kuya chokwadi. Anditi. Sekuru matambudziko atingati ari kuya nemazukuru kuno kundapi? Amuri kuzobatsirwa nemudzimu wasekuru Nyangatani. Vazukuru vari kuya nematambudziko akati wandei. Akawandisa vamwe vemabasa. Nenyama mumabasa kudzinga kwemabasa. Vari kuya tichivabetsera. Achizotipindura zvakati aiwa zvinhu zvaita. Soke kune varwere. Varwere kukuya vakasiyana siyana. Vachibva nzvimbo dzakasiyana siyana. Vanorwara nenjere. Vari kupona vamwe totori navo. Vembereko. Vari kuya nevana kuzokurukutedza kuti vana vaya ava taanawo zvichokwadi zvichakumbira sekuru. Saka inini sehomwe ndobva ndanzwa kufara kuti mabasa ari kubatana sekuru ari kusatsikidza. Nekuti vari kuya vachizopupura vega. Saka ndikuona mabasa akubatana sekuru ari kufamba. Vembereko vari kuya nevana vachichivaona. Vari kurwara nenjere, vari kupona. Last week taitori nomwe wekensa. Akaya pana pakakwara nekensa usingatoiti. Asi adzoka atova zvakanaka. Achitopupura taiva zvinhu zvangu zvaita. Saka zvizhinji tiri kubatsira zvedu vazukuru vachitenda. Chokwadi. Tingati sekuru Nyangatani maane makore mangani muchiita mabasa ekubatsira vazukuru munyaya dzechivanhu? Kubva 1995 kusvika pazvino tiri kubatsira nezvechivanhu. Anditi. Tinoziva sekuru zvinezvi nekufamba kwenguva vazukuru kunyanya vemuno zvizvarwa zvemuno Zimbabwe zvatekeshera nenyika zvava kunze kwenyika. Vamwe hongu vanogona kunge vari muno asi vasingakwanisi kuuya zvavo. Panyaya dzerunhare munokwanisa kubatsira here vazukuru vachinge vakufonerai patingari kubatsira nepafoni? Ichokwadi tinobatsira nepafoni. Vari kunze vari paapo tinokwanisa kuita video call navo tichikurukura navo tichibatsirana navo nepafoni. Zvatinokwanisa kupedza tiri kuno kuti tega ivo vari ikoko tongona kuzvipedza. Zvatisingakwanisi tonotora mishonga tovatumidza mishonga kuti vakwanise kuwana zvinovabatsira. Nokuti pane zvimwe zvisingaperi uri kure zvinotoda mishonga tosvika upinde uri panyama dzako. Tozviita izvozvo. Zvinoita here kuti inini tomboti ndiri kunze kwenyika handikwanisi kunge ndichiuya ndotuma hama yangu kuti azondimirira? Zvinoita. Zvinoita ndo kazhinji kazhinji varikutoya dzinowanza kuya ndidzo hama dziri kudhuze kuno. Kana tichiedza hama kazhinji toda hama yeropa. Kuita kuti kana tichinge tabata dare yeropa rimwe chete dare rako rinonyatsa kubuda mune zvakanaka nokuti mune hama dzeropa rimwe chete. Saka tinoti hama ikauya tinoishandira. Tichidzoka zvakare papo kana hama ichinge yauya zvimwe zvakuchida mishonga inosvika nekwauri zvakarewo. Tinodzokeredza zvakare kutotumira mishonga kuti iwe utumira kana kuti totumira isu tine mapepa. Kutumira imi kana kuti hama yacho. Asi vamwe semudhuze muna South vazhinji vanoti director kuenda Roadboard kunotumidza mishonga. Vekure tinoenda kuna DHL tichikwanisa kuvatumidzira mishonga ichisvika nekwavari. Vamwe kandi vanozoti inini chandiri kutocheka sekuru ndechekuti hama dzangu ndo dziri kutondiroya zvinondodzituma here ikoko futi uzondipindira mudare? Ipapo yapachise kuri kunzi akwanisika kuti atumiwa achikwanisa kuuya iye achitori muroyi zvake. Nzira yakatonaka. Ropa pasi pobati iye waanenge achichandira kutomura ndianozitomoyambudza kuti kubatwa kwake kunotogona kuzotomupa futi zambo achitoyambuka navo. Handiti. Alright. Dzimwe dzenguva network inogona kunge ichinetsa saka handizivi kuti papo vanoshandirika sei kunyanya vari kunze? Vari kunze kazhinji tikabatana navo tinotokumbira nguva kwavari ivo kuti munowana mukana nenguva yakadii. Nokuti ivo ndivanokwanisa kuzowana kuti ndovane chanza votipa nguva. Akatipa nguva totowedza kubata nguva iyo yatawirirana iyo kuti tikwanise kubatsirana navo. Mamwe matambudziko sekuru ndosaka nhasi tati regai titaure nehomwe. Nokuti nguva dzakawanda tinonyanya kutaura nemudzimu zvimwe zvekuti mudzimu hauzokwanisa kupindura zvimwe zvinhu zvinenge zvichiitwa panyama. Ndosaka tati mimi regai tikuise ichi ipapo.
vamwe vazukuru vanoti pandinenge ndichida kutumira mari vazukuru vasekuru kana kuti vamwe vasekuru tinenge tichitaurirana tichitokomunicate ndikatumira message vachipindura chitumira message ndikatumira mari ino vananzitumira mari pakati nezita obva wapawana nechitupa mari hanzi ichingonotorwa communication yapasisina handiti muzukuru vakuti sakandopinda matare nguva akupindurwa kana after 30 minutes chimbomira sekuru vanobudari vozofuna mangwana network hapasina kakukurumidza kakucommunicate keka zvokuti zvinobva zvaita kunge zvinonzi muri tsotsi handiti mazvona iri kungoda mari yevanhu chete saka ipapo sekuru pakafambiswe sei kuitira kuti vazukuru kana vachinge vazinge mari yavo yatorwa vobva vabatsirwawo sekutarisira kwavanenge vachida nekuti sekuru vazukuru vari kunze vandinogara ndichitaura navo vane matambudziko vazukuru vari kunze kuti vabatanidze mari sekuri kuti isvike $100 vanenge vashanda zvisingaiti uye zvimwe zvacho vanenge vakasungirwawo nemweya yakaipa saka vanenge vakutarisira kuti zvandaona sekuru vachibatsira apa zvandatotaura navo kunyanya zvandatotumira mari kana ichinge yatorwa ndakufanira kunge ndichita ndichipinda mudare izvozvo matambudziko mamwe andombosangana navo vazukuru vachitochemawo nekwandiri vanotombochemawo neni pafoni sekuru tikusangana nematambudziko akadai zvimwe zvacho zvinokonzeswa nevazukuru vangu ivavo vanenge vane utsotsi mwavanenge vaita hakuna munhu wekutoti mari kana ipinda mudare munomu anganonoka kusevewa tinokasira kuseva vazukuru vangu vanogona kutora mari votanga vatenderedza mari ndozochizopiwa mari papaya kunzi pane muzukuru wakati atakangamidza akadai musi wakati apo pachitaura madhete emashure ndochizosangana naye mumwe munhu anenge atoruza hope atoneta nechitiwo chenchaita izvozvo izvi ndakuchitozvigadzirisa ndikukumbira kune vazukuru vese vanoda kutumira mari yekunze kana vari mawhatsapp ngavatanga vatoona fesi yangu ini voona fesi yangu mari yekwanisa kutumiriwa kutati kana vakuzochema tati sekuru mari takatutumira tichitoona mufesi yangu saka ndasitotobvisai ngundu kuti vati vazukuru vazive kuti munhu watiri kutaura naye kana iri mbavha ndombavha iri kuti iri kutibira ipapa ndinotokumbira kune vamwe vese vakatumidzira mari mumashure vese vakatumidzira mari vasina kunge vasevewa vamwe nhamba dzacho dzimwe dzingwa dzinese kutosvika nekwandiri ndotokumbira kuti ngavadzoke kwandiri ndiendere mberi ndidzokorodze pavakasiyirwa pacho papo ndiende navo mberi ndipedze matari avo handitika chitipai nhamba sekuru inoshandiswa nevazukuru kukubata imimi inova nhamba zvakare icharamba ichibatwa nevazukuru kuti sekuru nhamba yavakushandisa sekuti nyakatayani inhamba iyi nhamba dzandakushandisa ipapa dze dzinopera pana 077 560081 handichadzishandisa dzidziri kune vese vazukuru vaindifolowa panhamba dzidzidzi vaindibata nhamba dzidzidzi haidzidzi handichadzishandisa handichina nhamba dzidzidzi ndiri kushandisa kurava kuti musati maenda kunhamba iyo sekuti ngatimboendai panhamba yamuri kuti amusichaishandisa nhamba iyi ichiri kushanda nhamba iyi iri kushanda asi yakushandiswa nemuzukuru ayo ndaishanda naye muzukuru nao ndiye anga akavhurisa lainiro saka akashanda kuno akaona zvake zvaada kuti aite kwanzi ndaane mabasa mamwe ndada kuita munhu waane mabasa ake saka akatoinda kuchibuda kuti ndikusiye laini mangwana panozoitika mhosva nelaini iri ndinozopinda pabhizi ndini saka ndati ndibude kubuda ndokuita ndiri kubuda ndiine laini rangu irori ngataiwa musukuru hapana chakaipa chero tabukana mune zvakanaka laini takura ndirori ndakamupa laini saka ndatova newiki laini irori handina ndofunga vamwe vazukuru vakutonditsvaga palaini irori vachindishaya handitori nalaini irori ende kurava kuti kana kubva patiri kutotaurai panapa kana mumwe munhu akazofona panhamba idzodzo achinzi ndini sekuru nyangatayani kunyema anenge akutonyeperwa nhamba idzodzo handichadzishandisi 077 560081 handichadzishandisi izvi sekuti nekuti tiri kuzvita nekuti mari inogona kuzotorwa nenhamba idzodzo asi musitarenji vanhu vozotanga manje kuti munhu anonzi sekuru nyangatayani takamubhadhara asi haasi kuita sei nekuti nhamba nemunhu anazvo hazvisisiri mudare muno handitika saka kutaura kuno kusekuru nhamba yamakushandisa iye zvinezvi ichange ichishandiswa nevazukuru ndeipi 0788 571 227 dzokurai zvakare sekuru 0788 571 227
panhamba idzi muri kuti vazukuru vamwe vane mamwe matare akasara kunhamba iyi vanofana kudzoka zvakare ngaadzoke panhamba idzi dzandiri kushedzera idzi ngaadzoke ipapa vakwanise kutaura neni tisimudzire matare tisimudzire patakasidzirana tichienda mberi tipedze matare handiti uye zvakare ndofunga kana paine vakabhadhara mari vakakuburikidza nelaini iroro ngavave neumbowo unoratidza kuti takabhadhara vokutumira imi mutanga nevazukuru kubva ipapo zukuru enda zviona wakaita se wakatumira mari haina kuita se haina kusvika kwandiri asi zita rakashandiswa kutoreswa mari ndira sekuru nani saka nekudaro hausisina imwe mari yaunobhadhira muzukuru pakupinda matare chirega tipinde matare tese ndikubatsire kana paine dzimwe dzinozodiwawo kumberi uko semakufambira anoita basa unozoita sei ndizvo chaizvo handitika tinotenda mashoko kwamungane sekuru kupedzisa pachirongwa chinechi pazuva ranhasi kwazukuru venyu vamakashanda navo vamakabatsira nevari munzira kuya kuzobatsirwa ndeyekuti chii ndongoti sori kwamuri vazukuru vari munzvimbo dzakasiyana-siyana pasi rino rose kune vazukuru vanovachibatsirwawo mumaoko masekuru nyangatayani kunova mudzimu unosvika pandiri ndoti sori kune chitiko chinenge chaitika ichi vari mumashure mese kusiya kwedheti ranhasi zvichienda mberi vari mumashure mese vakatorerwa mari dzavo vasina kunge vapinda mumatare vasina kunge vabetserwa ndiri kukumbira nga vachitofamba chokuchoku kuuya panhamba dzandataura idzi ndiendere mberi nematare yavo tichenesane ndivasiwo pakanaka varumbidzewo zita rangu kana kuzowana mashorero zita rangu ndabetseranawo mune zvakanaka handitika aya ndatenda sekuru ndinotenda